Madam Boss avo vanozivikanwa nezita ravo chairo rekuti Tyra Chikocho vamhangarira Apphia Nyasha Musavengana ndokumurova nelawsuit kuti avabhadhare mari inosvika $500,000 mushure mekunge Apphia aparadzira manyepo ekuti Madam Boss vari kuita gumbo mumba gumbo panze vachidanana nemurume wemunhu. Madam Boss vari kuti buritsa proof yacho kana kuti bhadhara lawsuit. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Madam Boss vamhangarira mumwe socialite wepadandeutande anonzi Apphia Nyasha Musavengana mhosva yekuvasvibisa zita yedefamation vachida mari yakawanda mushure mekunge Apphia avapomera mhosva yekusatendeka muwanano yavo. Madam Boss vachishandisa magweta avo vari kuda kuti Apphia aratidze umboo hwezvaakataura kana kuti kutarisana nematare, vachiti uku kushungurudzwa kwavakaitwa kwakakanganisa zita ravo. Manyepo aya abata Madam Boss panyama nenzira inorwadza. Apphia uyo anozivikanwa nekutaura nyaya dzinopesanisa vanhu akambonetsana nevamwe vana muzvinabasa kare, asi rwendo rwuno zvinogona kumudyira mari yakawanda kana dare rikatsigira Madam Boss. Nyaya iyi iri kumirira kusungwa kwa Apphia zvichiratidza kuti Zimbabwe yave kushingaira kusunga vanhu vanoshungurudza vamwe padandeutande pasi pemutemo weCyber and Data Protection Act. Murume waMadam Boss Ngoni Munetsiwa akanyarara zvake, asi vatsigiri vaTyra vari kumutsigira panyaya iyi. Nyaya iyi yakatanga apo Apphia akati Madam Boss vari kudanana nemurume wemunhu. Iye zvino yave kumatare edzimhosva. Muri yeZimbabwe maonero enyu ndeapi? Madam Boss apa vanyanyisa here kana kuti Apphia akadarika mwero? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu.